Advocate Fadzai Mahere vanozivikanwa kuti panguva inoi aiwa vakanga vasiri available, vakanga vasingabatiki. We don't know what he was up to, but toona kuti abva adzokazve nepanji anouya achinyararidza vakomana vemutherijim, vakomana vanoratidza kuti aiwa zvekurongeka zvinenge zvisipo, kana kuti aiwa zvekunyatsa kushanda chaizvo chaizvo vachiziva zvavanoita, aiwa tinoona kuti zvinenge zvakati leke mbijana. Sana pina mashoko anobuda nyongo panapa, Mahere kuti wasubscribe, like, turn on the bell icon, anouya achireply papost here this public notice regarding our Zimbabwe gold currency. Oyanyora achiti the law that created the ZiG had a 6 month lifespan. 6 months have since passed and there is no longer any legal basis for the ZiG. It is invalid. It is not legal tender. You don't enact mandatory laws by way of press release or public notice from the central bank. Legislation must be duly promulgated in line with constitutionally mandated law-making process. Until this is done, the whole country is just playing one big game of monopoly. Ndomashikwanatokwana Advocate Fadzai Mahere achiti aiwa vakomana ava zvavakuita izvi aiwa takunyatsa kuona kuti hapana kana chavanoziva, takuti vakuviolata even the constitution, kuti aiwa chinhu chakaluza the legal tender chechinzi it remains the legal tender. Hatuna kuti aiwa the 6 months policy has elapsed, but the guys anoramba vachingoti aiwa ngairambe ichishanda. Tikuona Fadzai Mahere ari kuuya achivaudza kuti aiwa vakomana munofanira kugara pasi, munyatsa kutedzera mutemo, munyatsa kufollowa the constitution. Ndozvinoita vanhu vanoziva basa ravo ravanoita, not kuti the legal tender inoyachiswa nemapublic notice avo. Hatiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nyange musection medu, so subscribe, like, turn on the bell.